Mkazi wangu. Ndamwona nisikomba. Ndadeleziwa hiyo. Bomera kumuro. Ayo mkazi wangu. Bomera. Hiyo ndara. Bana wana maevidence akoni. Bomera kumuro wani nyaya. Yakuni. Sile nia. Murugutu dimdana nimuna roa mkazi. Murugu muchai muna no roa mkazi. Ni monje yo munu. Gapondwe munu. Ati muroa mai. Munoti kudine zurukitwa ni hanu. Vanhu vari kuningira. Vari kusapota muri. Vari kusapota mkazi. Munoti kudii kune mchinda ari kuroa mukadzi. Hakuna discipline mukadzi paruzhinji. Haana unhu munhu. Hafaniri kugara munyika. Okay, yandanisita. Aiwa sitasi kupfeka. Okay, sema ta haana unhu iye ari kuita unhu mukadzi ari kupa vanhu. Unonichipakira mukadzi.